ndinonzi amai Jonas kana kuti Evangelista Tondori ndinogara muno mu extension Dzivarasekwa ndiri muno munzvimbo ye Dzivarasekwa extension takauya pano 2011 tichisvika panzvimbo panapa takasvika pasina kana munhu takasvika tichingori ground saka takasvipasina munhu kudaro takasvikotanga kukura nekutanga nekuvaka boiska yedu then tapedza izvozvo takazenge takubatana ne city council mukudevelopa nzvimbo yedu iyo inoise vanhu vakanga vakabatana taishanda tiri pamwe chete semagroups nekuti munomu tine magroup edu anosvika 10 saka tichidaro manje taiti tichichera matrench edu taibatana taibatana ne tese takadaro group by group muchichera trench yenyu mutrench yo maiti trench yepazasi yanga iri yemasuwa yepamusoro yanga iri yemvura tisati taita masuwa edu takanga tine maskailu manhasi maskailu edu aripo ndoa takasvika tichidzidziswa kuva kumavaka nekumashandisa mune mashandisirwo anoitwa saka hazvina kunyanya kutinetsa mbavha dzakauya zveshuwa takabirwa matepi zvisingaiti munomu patakaisa matepi edu emvura matepi akaenda ndo zvinhu zvakanyanya kubiwa zvakanyanya zvokuti takatozoita tofunga 3 times tichibirwa nevaise vari mukati meuroja kana une paunenge wawana pekuti ungosevha kamari kako kadikidiki une tarisiro yekuti uwane pokuzogara tinovimba kuti munhu ngaaite saizvozvo ngaarege kudzokera kumashure nekuti isusu kwatakabva kwachona tichisevha kwanga kuri kure nekuzosvika patakazowana pokugara 2011 ini ndinovimba ndinotarisa kuti pandakagara ndisati ndaane stand ndakagara for 11 years ndisati ndawana stand ndichisevha saka zvinoda kushingirira zvinoda moyo wekushinga.